afande. Punya aku ngejar ke apa? Baik, Pak Bosafan. Baik, Pak Bos.
Bane, boya ka 2 seconds man. Akuya kani botamba. Watema hili. Eta. Watema. Watema.
Jireme, jireruke, munoramba muri mari. Jireme, Oh, jireruke. jireme. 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 Jireruke. Munoramba muri mari. Muri mari. Oh, munoramba muri mari. Munoramba muri mari. Oh, munoramba muri mari. Munoramba muri mari. Muri mari. Munoramba muri mari. Muri mari. Yes, Jireruke. Munoramba muri mari. Jireme. Zinopera nekunamata.
Zvinopera nekunama. Kunamata. Amen. Ugare kwatiri chose. Bongo. Nguva ino regai titende Mwari waAbhurahama, ndiye waIsaka, ndiye waJacob. Rugare. Ndiye waMakuva, ndiye waAndreas Jimson, ndiye waDavid. Tinomutenda iyeye Mwari zvakanyanya. Zvopadi tiri pano tine mufaro wakanyanya. Rugare. Ndakambohwa umwe munhu achimboti hanzi ndakoniwa kutaura nemufaro. Umwe anombati akazochema nekuda mufaro unenge wadini wawanda. Rugare. Pano regai nditi madekwana ano nditange ndakugamuchirai mose nezita raJesu. Amen. Mwari wakanaka zvopari. Regai tingoti takapuwa zvipo zvedu, ndizvo vamwe zvokwadi maoko havana, asi vanoshuvawo kubusira, asi vanawo vanogona kutadza kuuchira kwacho. Regai ndingoti tingopa Mwari chipo chemaoko hawo. Kutenda Mwari waDhavhidhi waita hake waisanganisa pano. Handidi kutora nguva yakanyanya tiri pabasa, tauya pano. Tinoda kuti vanhu vazive zvatavinga pano. Rugare. Kazhinji vanhu vanowanza kuungana nekuda kwokuti parwariwa, vanowanza kuda kuungana nekuti paita rufu. Rugare. Havadi kunyanya kuungana nekuda kwomufaro koga. Kutenda iye Mwari, iye unoita kuti tifeme. Vamwe izvezvi vari muchipatara, vamwe vari parufu, vamwe vari kuita zvese, asi tiri vapenyu nhasi. Mwari ngaatitendere kuti tigamuchire mufaro kubva kwavari. Rugare vana vaMwari. Regai ndimboratidzira shoma shoma ndigozopa vanyamwa vadika vagozotiratidzirazve zvimwe vatitsika pano mukati menzvimbo ino. Regai nditi Rugare gokwe sauti. Zvopadi Mwari watiropafadza. Mwari waita hake tiri pano panguva yakanaka. Ini ndiri kutaura, vamwe vangandiziva, vamwe vanotadza kundiziva. Ndinoda kutendai vakomana mune simba, basa ramakabata paZhombe apa. Ndinoda kutendai zvikuru vakomana mese imi vabvisa magemenzi, asi ngoma yako ndinayo mufoni. Rugare. Vakabata sonde mangwanani vese vauya madzimai uko nevamwe vana baba vadzidzisi vana vamarapira. Ndinoda kuvatenda, basa riri pano rakanaka. Regai nditi vauya vese mumboziva nharaunda iri pano, nokuti zvinonyi redu kana vanhu vauya vanofanira kuziva kuti iyo nyika yataivinga iro Zioni rababa Dhavhidhi rakambomira sei. Rugare. Regai nditi pari zvino ndoda kuona vabva apa pana baba vambobva apa paSt. Louis apa pabva boka rauya pano kuzotsigira mutambo uri pano. Ndinoziva vamwe vari kuuya chose, asi vauya imbosumukai timbokuonai mudzidzisi nokukurumidza tichimanyirawo nguva. Vabva apa vabati vana mai tikuoneiko mudzidzisi vaendepizve vambobuda ndio vauya neboka. Regai titi basa rakanaka apo paSt. Louis apo. Isa iyoyo tinokutendai mauya kuzobata basa. Ndakutendai vadzidzisi, ndodza kuti vamwe vari munzira vari kudini, vari kuuya. Regai nditi pari zvino regai tione vabhare baba pajiri yose kubva zasi kusvika kumucheto kuno kwachozosvika pamuganhu nemukoka. Regai ndikuone vadzidzisi vose, vana mai nemayuti kana aripo, tikuonei zvokwadi. Vazhinji vanoda kuziva nharaunda nechimiro chebasa raMwari riri kuno mukati menzvimbo yatatsika pazuva ranhasi. Regai ndikugamuchirei zvokwadi. Mudzidzisi vari popo, nenyondo pandinobva zvokwadi. Regai ndikutendei mauya kubasa raMwari. Regai ndipedzise ndichidai baba vamakasi, ndingopedza kamwe. Ingosumukai baba. Regai nditi tauya vese ava vauya vaperekedzwa nababa vamakasa.
tasvika pakuti toda kutsvaga kuti touya sei zvichikodaro asi Mwari ndobva azotipindura nekukurumidza ndizvo tangobva taenda pana baba. Vazhinji vanga vari pamutambo watinawo wa2 September vanga vachiona mota iyi zuva nezuva iripo pamutambo. Ushe hukagrebha baba vanotibatsira tabva tataura nawo ndobva watoti zvokwadi kunzisi wangu vashumba regai ndikuperekedzei regai tivashende baba tendai baba timbodaro saizvozvo regai nditiwo pane papi pamwe pari regai nditi sai apo kati apa pasai ipapo sai apapo parodi apo pamuprista vajewa regai tione ndaona vari kusvika vari papiko moyo vari papa ndizvo chaizvo ndizvozvo vamwe vari munzira regai nditi maita simba zvokwadi maita simba regai ndikutendei mudzidzisi mauya kubasa raMwari ndakutendai panguva dzino regai nditi pane vapi vamwe pane vabvapo avo vane mameruna ndopava pangwenya ndizvo regai tipooneka vana mai kuda kune vadzidzisi uku vadzidzisi kana varipo vabvapo sumukai muda kuonekwa tikuzivei muzikamwe nevabvawo kure kuti vazive ziyoni redu tobata sei mukati menzvimbo iyo ino regai nditi vabva kwadzuki avo vauya pano kuzotsigira basa riri pano romufaro wakanyanya watichawa ndogamukirai nokutendai dzimwe dzenguva pangadero pane vamwe masangano zvavo asingapfekawo magemenzi ndizvoka pangadero pane maromawo pangadero pane vokwamugotiwo tachingoshuvira kuti tive tese pano pamutambo uno pabasa rakanaka kudai regai ndipedzise ndichidai rai regai ndipedzise ini pane pakufunga kwandaita ndoda kupedzisa nepano apa ipo pano apa pamukoka panapa pamukoka pano pasikare pamukoka neboka rose rakatenderera regai ndimbokuonai muchisumuka vadzidzisi kubva zasi kumukoka Lukupe pano apa ndasumudzangu apo pakore but ndiri kuda nharaunda yese ino regai ndikuonei baba vashumba neboka ndikuonei muchisumuka zvokwadi basa rakanakazve sumukai muchapinda pane chimwe chikamu wakomana ndinoda kutendai zvikuru tichakutendai vazhinji vanombangoona pikicha kuti iyo pikicha vanoenda kujerusarema vanombaona kuti zvokwadi basa riripo rinombaonekwa ko kundizvo here vapera here vanhu ava ndini moga here mazimagama vamwe vari munzira vamwe vakomana musagare pasi tinoda kuti ndiyo ino pamukoka pano pavashumba panoti pano tichinda pazasi apo paLukupe imukoka iyoyo ine simba ndimi matiunganidza pano regai tikutendezvo pano ticharamba chingodaro kune vanenge vachingosvika idiwo ndiri mudzidzisi pakereke papasika ravazengeya ndiri chairman weGokwe South padevelopment ndatenda mukanya wangu uyu mapako uri pano wakabata basa rakanaka utida kutendai mose regai ndisiyire vanyamwa vambotiratidza basa riri pano baba kuda handizivi marongero amaita takutendai rugare kwatiri hai isu ndasimuka ndakamirira kwekwe rugare kwekwe Kadoma ndasumuka ndakamirira vanhu vavo rugare simukai tione simukai kwekwe simukai Kadoma simukai rugare regai nditange nepapa rugare ava ndivamarapiri rugare vari pakwekwe mudzidzisi pakwekwe rugare ndouya pano ava ndivafumhaya rugare tinavo pakwekwe futi ndiani ndisabhuku futi ava ndivamapako ava rugare tinavo pakwekwezve ava ndivamhosva rugare tinavo pakwekwe ava ndivatembwa
rugare. Komana ni shepherd. Chirifu shepherd rugare. Ava ndiva matanja. Kana kuti munamba. Uyu ndi temboze rugare. Amen. Vai ndiva munamba kana kuti ndiva matanje rugare. Sasi pana chazireni. Ari mini. Ndabona mbei makabumira ngani. Tinotaka kusiya here. Amen. Makabumira ngani. Rugare. Tuava rugare. Ndiva na mamoyo rugare. Pakanjoro hapo gokwenoti vari panovo mangovo navo basa riri pano rugare. Uyu ndimukunda chatenda rugare. Mukunda chiuta rugare. Gore rakanetsa zvuta iye hana kusara achinetsa nanhasi unongonetsa pazioni rugare. Vari pano ava ndimai mapako ndofika mapako mambovavona ava mai matande komasogara zvese imwe eya mai munamba vari pano mai mhosva ava ndimai mukuru mai mudzidzisi mai marapira vari pano ndopedzisira namai fumai vafumai mavavona zvokwadi tinokutendai. Amen. Unowakamira hai chishumba chitoko nokuti ndikati ndiri shumba maziso andavona ari papa paanamira zvakanaka. Ndiri chishumbavo rugare. Tokutendai. Tine hararezve rugare. Imwe harare takavia naye panapa. Ava ndimai ava rugare. Ndimai vangu ava. Amen. Pedza. Rugare penisi. Regai tingoti kavara nditi. Handishataura zvakawanda asi ndichangopa introduction vashoma kana kuti ndingaita sei kuti zvingokwandirana kudandobatanidza Gweru neSouth Africa nditi neHarare neRoy zvose ndakangorwanidza ipapa nditi rugare penisi. Regai nditange kuvakuru vandisingasumudzi kuitira kuti kandozoti havasimuke vagosumuka. Ava vari kokutanga vanonzi Vanyamwa muprista wekwababa David. Ava vari pano vanotevera vari pano vekugweru ava ndio muprista wekwababa David vari mugweru vanonzi vaMandiki handiti. Ava vanotevera ava muprista wekwababa David vari kuJoni vanonzi vaMandiki. Ndio handati ndingotanga kune ava vakuru ava. Vamwe vadoko avo ndingagona ngoti simudzei vadoko chisumuka tingoratidza kuti ndio vatikadinivo vatikafambawo navo handiti chingosumukiraivo kuna mbuya kunoko ava nambuya ndichavasumudzi imishikumwada mai ava vanonzi mai Nyamwa ndio vana vaNyamwa avo. Ava vanonzi mai Chikwanda murume wavo muprista ivo havasi muprista avo asi murume wavo muprista rati kuSouth Africa. Ava ndimai Mandiki vana vaMandiki vandandichitaura vekujoni ava vanonzi mai Trishi kana kuti Mukunda Zikauke. Ava vanonzi Mukunda Machingura kana kuti Tete Bridget handiti. Amen. Ukunda kedzapo handiti ndadarika vamwe. Sorry, ndiyo ndakandakangana avo ndimai Mandiki vekugweru ndio mai muprista wedu wekugweru. Rugare penisi. Ini ndinonzi baba Sidney kana kuti baba Samson handiti zvisanyanya kunetsa right. Ava vari papa vanonzi vaStole mufundisi wedu. Ava vanonzi vaMapadza avo mufundisi wedu navakadzura. Ava vamwe vadoko ava vanonzi baba Nati kana kuti D. Ava ndivo Mandiki vadoko ava handiti. Ndokuti ndatodini ndatopedza zvose handiti. Chero mukachirika henyu zvamanida kuinda ngambomira pane munhu akasimuka Rudo. mbomira mushandi.
ndiye mukoka rugare. Ava ndo baba wanatumba. Ndo baba wedu rugare. Amen. Ndo vashumba vanonzi baba. Ini kana vachinge vari pa handisi shumba ini. Ndichishumba rugare. Ava ndo baba. Rugare. Amen. Ava ndivo mai. Ndo mai vangu rugare. Amen. Ndine vamwe mai vangu vakuru vanova ndo vakuru medu vana shumba vasara vako vagereko vakuru arugare vanonditumbura then pozouya ava ndo mai vokwangwa amuri kuona rugare mai vo munin'ina wangu ndofunga munomuziva vazhinji ari Mozambique rugare mai vokwangwa mhengi vainge ipapo Disappear. disappear rugare Ateta wamazia. Maisha. okay rugare Ambo musa. rugare aiwe mburuka rugare iya dzadzi yangu rugare zvani bambo iya dzadzi yangu saka ndiye mudiki pano mungu akuru rugare. Ini ndini shumba wacho rugare. Iwona vakomana vanenge vachingozavachiya ndivo vashumba vacho rugare. Vasikana baba vari papa ndopedza musi rugare. Ndivo masiyanda kadero. Amen.